Tinokutendai, tinokutendai, tinokukwazisai, tinokukwazisai mativi mana ese kwamuri enyika uku kudaika. Tichiti nhasi tasangana zvakare pakirawo pamadzibaba Chidhumbeni sekuru Gokwe. Handiti ka? Nhasi tauya nenyaya yanetsa pazvishavane apa. Ehe, paShabhani. Ehe, pazvishavane apo panonzi pamagirazi. Street ronzi location kumagirazi, kumagirazi, iri kumagirazi, kumagirazi. Soro kune magirazi ikoko. Kune nyaya yanetsa ikoko yaLandlord nemuroja wavo. Zvakaitika ndezvekudai so, kune mukomana aishanda muShurugwi, aita zvekukorokozawo muShurugwi, ndobva asanganawo nemusikana wake, vakadanana, vadanana, vakasvika mukuroorana, varoorana, vaigara munzvimbo yeShabhani kumagirazi. Saka zvakadaro musikana akabva ati aiwa ka, zvazvakadii wanditsvagirawo chekuita, tarisai ko zvino kumamaini kwenyu kwamuri kumboenda uko zvimbopota zvichidzika zvichimbokwira, wadai wambonditsvagirawo zvinhu zvokuti tese zvokuita. Mukomana ndopakati aiwa hazvinetsika, ndichinge ndawana mari ndinokuita sei, ndinokutsvagirawo zvotonge uchiita uwane kuitawo, usazongoswerawo makuhwa ka uchinyaya-nyaya kamudzimba ka. Ehe, zvichakadaro mukomana akaenda kungoshanda kuShurugwi kake, ndobva adzoka, ndobva ah mai mwana ndawana kamari, saka ndawana kamari vhurawo kamusika utange kutengesawo maflea markets munotengesawo nevamwe imomo uchingoitawo sei zvingoenda zvakadaro. Zvichakadaro dambudziko ratakazosangana nderuno iri manje. Sisi vaita vakadzoka kubasa vaiona zvinhu zvatapudziwa, ingava raisi, ingava shuga, ingava zvakabikwa, ingava zvisina, ringava dhiringi chairo. Rimwe dhiringi vaigona kuwana radirwa mvura, pamwe wana zvaita sei, waona wadhailutirwa zvinhu shuwa nezvinhu zvausingazivi, apo iwe ugara uri one key imwe chete. Tikamboti aiwa dai papa chiri pamba pevabereki, taiti ai pamba pamba pevabereki vana tete kana vanani vari kusara vachipinda, but vakanga vakutorojawo pavo, vakati aiwa tirojawo pedu patiri kugarawo tiri free, tisingashungurudzwa ramai kana tichiitawo zvatoda, kana mudzimai wangu asingashungurudzwi. Saka zviri kunzi nerimwe remazuva mudzimai akabva afunga zano, kati aiwa panapa pane zviri kuitika ka, pane chinhu chiri kusara chidya chikafu chandenda bika, chikafu chandendaita, rekedza nditsvage mushonga wamakonzo. Akabva atsvaga mushonga wamakonzo, ndobva asiya bika raisi yake zvakanaka-naka, nesupu kasupu kakanaka kane kanyama kakanaka-naka, ndobva aisa mushonga wamakonzo mukati. Akati kana chiri chidhoma aiwa nhasi tofira pano, akati kana uri mweya tsvina nhasi ndotofira pano, toiona mweya tsvina iye itori munomu. Hama dzangu, pakafamba disaster ipapo. Musikana achidzoka kubasa akanoti akatoona dhoo risina kukiwa rakatoshama, achinodaiso kunopinda kuda kuona ah landlord vakatorara pasi vakatoshaika zvavo vakatofira mumba imomo. Hama dzangu, ko yanga azivei kuti kumashure kwese kuti landlord semunhu anga agara nespare key aitotaimira muroja achitobuda iwo sara achitopindawo mumba macho, roja richingoenda kubasa landlord vaisara vachitopinda mumba. Hama dikani, zviri mukuroja umu zvakaoma ende zvakasiyana siyana. Izvezvi izvi patori nenyaya yakatoomarara. Izvezvi musikana ari kumapurisa, ari mumaoko emapurisa, ndiwo mafambiro akaitika nyaya iyi. Zvichakadaro, isusu pakugarisana tinenge tichiroja zvokuti tikwanise kugarisana tiwirirane, kwete kutorerana maadvantage. Two, tinenge tichipanana mari dzatete tawirirana kuti iwewe wataura kuti uda mari yakati, tokupa mari yako, but iwewe wai uchizosara uchizopinda mumba mangu. Chitarisa manje, vatorodza upenyu landlord nekuda kudya pasi pemuromo. Nhamo yaunayo landlord ndo nhamo yandinayo uyoyo. Saka manje iwe uchitora sokuti iwe ndione nhamo yakakura kudarika yangu, zvinofambawo sei? Ah, tine urombo, tine urombo kune avo vasiwawo nehama yavo, tine urombo. Asi tichingokurudzirana kuti kune vasara variwo malandlord panzvimbo iyi, ngatichiregai kusara tichiendera mberi kana kupinda mudzimba dzevanhu. Tinoita gudza mudungwe kakuteerana ka, tinokumbirawo tichikumbirisa kune vese malandlord nevese vanochengetawo nzvimbo dzatogara, magadhi nenzvimbo nevanhu vese vakasiyana siyana. Musatora advantage yekuti mune makey, maspare key, musara muchipinda muchititora zvatichitotashandawo. Tinokutendai kune vachatibatsirawo kuti nyaya dzakaita sei dzinobatsirwa sei kana dzinogadziriswawo sei, kune vanokwanisa kutora mheno munoitongawo sei, imi vanotongo kuti munoitongawo sei nyaya yakadai, kuti munhu ane mhosva apa ndeupi, landlord nemuroja, kuti hamenowo pamaonero enyu amunoita nematongero amunoita dzinyaya kuti ane mhosva apa ndiani. Inini samadzibaba Chitumbeni sekuru Gogo ndingoti stay creative, stay creative, subscribe, stay creative.